Hi guys, ndinowakuru vandinawo panapa vanonzi Milton Manzungu. Vamwe vanovaziva vari vebhora, vamwe vanovaziva nezvakawanda. I think nhasi tichakurukura zvakati but for now ngoma wangu makadi ndinofara makadi henyu. Vamanzungu kune vari kuda kunyatsonzwisisa kuti Manzungu ndiani. Vamanzungu maybe mungangotipe history kuti Manzungu ndiani. Ini ndinoitwa Milton Manzungu uye ndiri mugari womuno muKariba. Muno ndakapinda muno mu76 ndaitombobuda ndichienda kumusha ndichidzoka ndichienda kumatauni akasiyana siyana ndichidzoka muno ndichiuya. So Vamanzungu vane connection neKariba inostretcha from 1976. Toda kukurukurira nyaya yebhora. Munotiudza kuti panguva yekuma 1970s kwamuri kutaura uko setup yebhora muKariba yanga yakamira sei? Yeah, I think kubva zvekuma 60s kusvika pama 70s kusvika kuma 76 kwandiri kutaura nezvako matimu anga asingabude muno muKariba aingotamba ari muno muKariba. Timu hombe yanga iri muno muKariba yanga iri Brim Rangers. Brim Rangers yaisponzwa nei? Yaisponzwa naINJ. Tienda nePioneer, yanzi Pioneer yanga iri pa Locom. Amini pasone vane pati kumahombe kombe uko. Kumahombe kombe. Ndo matimu ese yanga ari kumahombe bose ngongo kusati wane vanhu. Kwakusati wane vanhu vari kuno kunyamunga. Saka mamine iyo Brim Rangers, Pioneer, Lakeview, Caribbean Bay, ne Young Dynamos, ne Masaisai, ne Yains Divers, Caribbean Divers, ne Masecurity, ne Yains Siavonga, ne Mashona United, ne Manikarend United. O sangar muKariba. Sangar muKariba. Imimi maitamba bhora yakati maingofarirawo zvekusupport. Ini ndasingatambe bhora sekuru vangu vanga vaita zvechin'anga. Saka vaisponzwa matimu iwaya nezvemishonga kuti timu inenge iwine. Because aita makwikwi, vaikwikudzana muno ega ega akadaro. Saka Juju kubhora ina kutanga nhasi. Aiwa ina kutanga nhasi. Ipapo yanga yakasimba chazvokuti yemazuva yakudhara yanga yakasimba zvechokwadi. Zvone pane patichasvika pane chakutsanangurire chiitiko chakaitika muno muKariba nemishonga. Mumwe munhu akatoremara achida kuPTC ari keeper aibatira ngatitogara taenda ipapo. Juju mubhora chimbotiudzai incident yamuri kutaura nezvayo ishi. Nyaya yakaitika ndeyekuti bhora Masaisai iKariba Wave versus Young Dynamos vachitamba bhora muChaminuka Stadium. Bhora rakunotanga keeper aibata bhora achienda kuPTC kura kunyamuka 1 takanga mazita rake but ainzi Chari Herod Joseph. Vamwe angazondibatsira saraka anga ari murifu so ndaibatira Masaisai Divers. Akaona pakanyorwa rapasenda. Saka akatazonisa kuti mvura yangu buda ipapa iri kubva kupi? Ndobva asvika ipapo panguva yakasvika achida kuti anovhura. Akaona paine nhengo yemudzimai fresh yanga iripo. Nguva yaana kuzobata bhora akangobva ngotonhora uroko ne1 side. Akangozosvika pakufa. Akadaro. Izvo zvaionekwa zvine vanhu vapenyu vari muno vanga tinawo muground vaizviona uye vanozviziva. Vamanzungu zvamuri kutaura izvo. Nhengo yaonekwa muground. Imi mamurimo muground. Ndiripo ndakatogara pachimupfura chiripo muChaminuka Stadium. Yakabva yaitwa sei and mutambo uyu wakazoenderera mberi here? Mutambo wakazoenderera uyu kipa anga akuvara. Saka nyaya yaka vakuru tava vangozoti ungane papa ino vakuru vanga vachiripo. Uye vaikwanisa kunge vachigadzisa zvinhu zvakafanana izvozvo. Yakazo vakaita sekunge vaibvisa but haina kudi. Haina kubvisa but chinhu chakataurwa nechokunzi yabviswa. But uyu anga atotakurwa atenda kuchipara anozobata bhora ubva dero kusvika paakazofa manje. Anti ane mhuri yake munhu anti anoimba nyaya aichanda kuPTC. Saka imimi definitely zvejuju mubhora kufunga kwenyu yatingati interpretation yenyu vanhu vari kutamba bhora maonekwa mune nhengo yemudzimai iraratidza kuti iri fresh. Interpretation yenyu yairatidza kuti chii chaiitika? Taitoziva kuti mushonga urimo watoiswa imomo kuti Divers iwine. So game iri Divers yacho yakatozowina? Rakazotambwa rikadraw. Saka tingati kuonekwa kwayakaita uku ndiko kwakatozokanganisa kuti win yacho isabude chokwadi ichocho. Saka setup zvazviripo ipapo matimu ese aitambira muno muKariba. Apa tangoenda pakati. Matimu ese aitambira muno muKariba. Then it is 1970 kuma 1975 76 pakazoiva nekutaura kuti pave netimu inobuda
ichinotamba kunana Chinhoi, ichinotamba kunana Bengeti. Saka matimu ese akanza achitamba, timu inenge enda pamusoro ndiye ichazonotamba ichapota ichibuda. Alright. Saka Kariba Divers dzatamba dzese timu Kariba Divers ne Yanga Dynamos ndedzakasara dzapinda kumafinal. Saka bhora rakaita noise kuchaminuka stadium. Raita noise harina kupera. Ndibva wapuwa neutral venue. Ndibva vanotambira wakaroi. Masaisa ndibva yawina. Ndo paikati pakati ndiye akazotanga yakutamba makombeti dzisoke kupota ichibuda. Kunotamba kunana Bengeti, kutamba kunana Chichichi. Then yatanga kubuda game na ikatanga kuti reach 2 ichida kuti ichibuda ichienda kwa away. Yaitokochwa nemurungu anzi Bioki. Kocha Masaisa anzi Bioki. Ndai kocha Divers. Vakubuda vakunosvika vati pfure makuti. Vapfura pa makuti panengeni pa police baba. Vati fambe vanoteremuka muteru neteremu. Vakunokwidza mukwidza ukuthi tikapedza mukwidza iyoyo takuzenda game fence. Pakabva paridzwa pfuti. Pfuti yakaridzwa grazi rekumberi kwekombi. Mota yaenda neDivers rakabva radona. Ndo pavakadzokera kubhora ndo pakamiswa magemu ese ekutangwa bhora premier ninyaya yehondo. Masaisai iyo Divers ndiye akakonza kuti magemu achimiswa the whole Zimbabwe nyika yese. Alright. Yanga yakutobuda yakuenda kubhora ndipo vakapotswa nepfuti pachikomo. Pani chikomo muchikwidza pani chikomo chikuside right side ukune mutero. Tikapedza ipapo takutomhanya kuti tiende game fence. Ndapasira game ipo papo ndo mamiranga akaita bhora kusvika 1980. Iko zvino izvi tinoziva kuti muri kushanda neKariba Waves. Mane makore mangani mune ukama neKariba Wave Masaisai? Kubva 94. Izvozvi position yenyu Kariba Wave ichi? Ndiri chairman weKariba Wave. And tingati community iri kutarisa Kariba Wave varuda kusapota ndeipi message yamungada kusiyira vanofarira zvenhabvu maringe neKariba Wave? Sei ndichiramba ndiri kuKariba Wave ndichiramba ndichisesekedza Kariba Wave pamberi inawe yekuti ndine rudo nevana vari muKariba uye ndine rudo nevanhu vemuKariba uye ndinoziva zvakakoshera bhora uye kuvana vedu. Mwana anogona kukwanisa kusagona muchikoro okwanisa kutamba bhora. Tine vana izvozvi vari kupremier vari uku. Saka timu yakafanana neKariba Wave itimu isingaparare, itimu yecommunity. Kuparara kweKariba Wave inyaya yekuti muKariba mese vanhu hamisina nekanzuro hamisina. Muchatarisa matimu, tane matimu akawanda. Tatine ZRA inenze Zara Mtoshora yakanetsa but haina kwaikaenda yanga iri yekambani varidzi yekambani vakada hatichada bhora. Hakuna munhu akavatonga nokuti anga iri kambani. Toenda kune Lakevest yenzi Kariba Tigers yanga ine timu yebhora yakatonetsa kapinda mudivision 1 but nokuda kwokuti haisi community, haisi timu yevanhu, yanga iri timu yekambani yakangonyara ndibva yangopera. Toenda Kariba Crocodile yanga yakamira saizvozvo yakabva yangoparara. Varidzi vekambani vakada vachada but inini ndakangoramba ndichisesekedza Kariba Wave kusvika naizvozvi. Handishande ndeta basa rangu remaoko rochin'anga ndirandoita nemari iyoyo shoma iyoyo ndinobatsira Kariba Wave. Ndakatomboisponsa ndikatenga mauniform for 6 years. Kanzuri yati inotipa mota chete. Ndaenda mumvura ndichisimagora diesel netibhoti ndouraya nyati ndotengesa nyama ndotora matemba ndichitengesa. Vanondiziva ndichita zvokuuraya nyati vanondiziva ndichita zvotora matemba mumvura marige matemba ndichitengesa nedizeli tichidira mumota yekanzuri ndichienda kubhora for 6 years. Ndiva Manzungu andiri kutaura nezvavo vanosapota nekutungamirira nhabvu muKariba vari kuKariba Waves. Iko zvino izvi ndichamboti ngatimbozorora mbichana tichadzoka tichitaura navaManzungu maringe nezvimwe zvavanoita muKariba. Thank you for now.